They are supposed to be scriptural issues. Fura makoro ndi fura angu. Saka vanhu vakatuma kunorova inini. Vanozoponeswa here kana tikavarovawo isusu. Tichida kuti tivati gara apa musatirove. Toda kuparidzira ichokwadi. Uye kusada kurwa nemi hakusi kutadza kurwa. Isu takabva kunyika kaiosa kangana. Kunyika kwa muru kudokwa ndaishanda inini. Apa ma office ma show ma muru mento ma tisingazive ini. Ukuzo sandu kutawa. Amen. Chinenge tichiti naunga dzive dzema gwaro. Yes. Chiri kuzvika. Amen. Chinosaka vana shava vasiye vhangeri yatinoparidza. Ade kutsvaga kuti chiwenga ari kufamba nemotikari yakadi. Haana product. Haana substance. Yes. Even chiwenga akauya chichovha basketball, that doesn't make him a man of God.